Ndakamboshandira imwe ng'anga iyi yaita zvekutengesa mabody parts iwawo aishandiswa pamikodzi urombwa. Ng'anga iyi yaiwirirana nevamwe maneja vepa neimwe funeral parlor apo pandainge ndichishanda. Paiitwa hori hwekuti kana kuine munhu anenge aurawa paya vanhu pavanenge vachitsvaka hama yavo, munhu anenge atori mumotuary achitobviswa mabody parts. Kana kuri kunzi panenge pachingodiwa nhengo yake chete, munhu iyeye anenge achifanira kuti ange achizovigwa. Zvino zvine ngozi kuti munge muchiviga hama isiri yenyu, munhu asina dzinzanemi. Saka vaibva vachizoti tinge tichichinjanisa mitumbi kana kuine vanhu vanenge vaine chitunha chavo chinenge chiri mumotuary medu. Taizoti vapedza kuita body viewing iya inoitwa mumotuary, tobva tachizoisa chitunha inenge isiri hama yavo mucoffin. Mamungasei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukoma nachimuri sei? Inino ndauya pano ndiine confession yandiinayo, zvinhu zvinotyisa zvandakaita pandaishanda pane imwe funeral parlor muno muHarare. Matambudziko andiri kusangana nawo mamwe anobva pabasa iro randainge ndichiita. Vanhu vazhinji vanongofungidzira kuti kana maendesa chitunha chenyu kumotuary zvose zvinenge zvakarongeka, uye zvekare muviri wehama yenyu inenge yakachengetedzeka. Asi chokwadi chiripo ndechekuti chitunha chinokwanisa kutoshandiswa chirimo mumotuary, chitunha chinokwanisa kutoshandiswa paurombwa, uye zvekare ng'anga dzinotoda mweya inenge iri mumotuary. Inini nasupervisor wangu nevamwe avo vandainge ndichishanda navo tainge titori timu. Saka timu yedu iyi taitoshandidzana neng'anga iyo yaitipa mari. Ng'anga iyi yainge ichigara kuchisipiti. Ng'anga iyi yainge iri yechirudzi. Taipiwa mari yakawanda kana kuri kunzi panenge paine mhiko dzinenge dzichida kuitwa papala pedu. Saka zvaifamba seizvi mukomana, kana chitunha chikaunzwa chiri chitunha chinenge chakaurawa for rituals, chakabviswa mabody parts sezvandamboreva. Saka chinenge chava kufanira kuti chinge chichizovigwa, nekuti kana chikasavigwa mweya wengozi unomuka chibhebhenene. Saka taizoshandisa mweya yevanhu avo vanenge vakafa vachifanira kuti vange vachizovigwa muHarare. Taishandisa zvitunha zvavo. Saka kune vamwe vanhu varombo kana kuti vanenge vari vechirudzi vasina misha, vazhinji avo vanozovigirwa muHarare, vanenge vasina kwekuchemera hama dzavo. Munoziva kuti vanhu vazhinji ivo vanenge vakauya muHarare vasina dzimba muHarare vanenge vachiloja. Saka kana muchiloja hazviite kuti chitunha chemunhu chinge chichizoenda kunorara pamba pekuti panenge pasiri pamba pake. Saka vanongouya kumotuary voita body viewing chete kuitira kuti vange vachizongobva kumotuary vakananga kumakuva. Isu taitoziva kutoti chitunha chemunhu uyu vanhu vachangouya kuzongoita body viewing once vozoenda kumakuva. Kashoma kuti vanhu vange vachizonzi vanoita imwe body viewing kumakuva, uye zvekare nekuda kwekuti painge pachishandiswa mishonga nemhiko dzekuti kana vanhu vagara vatoita body viewing once, vanhu ivavo havazonoiti body viewing kana vava kumakuva. Saka musi wekuviga hama dzinouya dzobva dzaona chitunha chadzo mucourtroom dzichiti ihama yedu, tobva tatotanga kutogeza pakuzopfekedza paya vanenge vari panze. Kana tapedza kupfekedza kuzoti vange vachisunga tai kana kuri kunzi anenge ari munhurume, ndipo pavanopinda zvekare votarisa munhu wavo. Saka isusu apo patinenge tava kuda kuisa munhu wedu mucoffin vanenge vava panze. Saka pakunopinza munhu mucoffin nekuzoita sealing tinobva tachizoswapa chitunha chemunhu iyeye chakatopfeka kudaro chinobva chatombodzoserwa
mucold room chozoburitswa time then mbatya dzacho pane mhiko dzinozoitwa nen'anga nembatya dzemufi. Saka pavanotobuda mupala, bhokisi iroro rinenge risisina hama yavo. Bhokisi iroro rinenge ritori nechitunha chiya chemunhu uyo anenge akakidhinepewa, akaurawa, akabviswa mabody part. Nekuti hama idzi dzinenge dzisina dzimba muHarare, hadzizomboende kumba kuzonorara dzichichema, dzinongoenda straight kumakuva. Imi munenge muchitochema muchitoti tiri kuviga mufi wedu, musingazivi kuti chitunha chinenge chiri mukati chinenge chisiri chitunha chehama yenyu, asi kuti munenge muchitoviga munhu uyo anenge akatobviswa nhengo dzake for marituals. Hama yenyu yechokwadi kana yasara mucold room, iyo inozomirira kunochekereswa, kutengeserwa nhengo dzake kune dzimwe mbenga, obva achizonovigwa. Kazhinji anokwanisa kunovigwa mumapako. Saka vazhinji mukoma, chinondirwadza kusvika pari nhasi ndechekuti pane maeffects aripo kuviga munhu asina dzinza newe kana kuti hama yako, nekuti mweya wechitunha iwoyo chamunenge maviga unotanga kuteverera mhuri achiti ko imi makandiviga ndimi vanani. Saka unenge wava mweya wengozi, unenge uchimuka uchiti ndidzorerei kuhama dzangu, ndivigwe zvakanaka nehama dzangu. Vanhu vanopedza upfumi kumaprofita, kun'anga, vachiti tine zviri kutitevera mudzinza, vasingazivi kuti mutori nemunhu wamunenge makaviga, munhu uyo anenge akachekwa nhengo dzake. Saka ndo zvaitika papala ipapo. Izvi mukoma ndakazviita kwenguva yakareba, but mari dzehurombwa nemari dzemhiko hakuna kana kwadzinombofa dzakakusvitsa, nekuti taibata mari mukoma. Ndakasvika pakutenga imba inini muHarare, but imba iyoyo ndakaitengesa necheap price, kurwadza kwazvo. Mudzimai wangu akatanga kurwara, aibuda mvura kuzasi kwake, kuti unge uchiignore mukadzi achirwara kudaro, zvakange zvisingaiti. Mukadzi wangu ndakaenda naye kuzvipatara zvakasiyana siyana, kudzamara tava kutoita zvekuenda kuma-private doctors. Ndaiti kana ndikaenda naye kuma-private doctors, aiva nemapiritsi avo ainge achipiwa achinzi ainge akaita infection muchibereko make, aita sekunge anenge ava senani. But mukoma, nekufamba kwenguva waiona kuti urwere huya waizodzoka zvekare. Target yainge iripo yainge yava yekuti mari dzandainge ndakapiwa nen'anga ndichitiwo ndikuda kudzishandisa mari idzodzo dzisazoshanda, ende ndinge ndichizodzokera muhurombo apa basa ndainge ndasiya. Ndainge ndava neimba yandainge ndakatenga, ndakange ndiine makombi angu maviri awo andainge ndakatenga. Makombi akatanga kufa, ndikasvika pakumatengesa, ndikati imba handingambotengesi nekuti inhaka yevana vangu. Urwere hwakati hwapinda mumusha, ndainge ndisingakwanise kuti ndige ndichiignore mudzimai wangu achirwara kudaro because ainge asingarari. Apa iyewo pachezvake aive ari nherera, saka ndini ndainge nditori hama yake uye nehanzvadzi yake, but tsano vainge vachiri vechidiki vaitogarawo pamba pangu. Ndakaenda nemudzimai kuma-private kusvika pakutengesa imba. Tikati kana tatengesa imba, mari yacho tichazotanga nayo business iro ratichange tichizorana, tinokwanisa kuzosimuka zvekare tobva tachizotenga dzimwe dzimba. But mukoma hazvina kuzomira saizvozvo. Kubva zvandakazotengesa imba, ndakaramba ndichingodona. Mudzimai wangu akabva ashayika. Kamari kekupedzisira kandainge ndakasungirira mumba, kamari ikako ndokandakazoshandisa pafuneral yemudzimai wangu. Tikamuviga, ndakatombofunga kuda kudzokera kune n'anga ndinge ndichitaura nayo inge ichizondipa basa rekupota ndichivhiya vanhu ndichitengesa mabody parts. But n'anga iyoyo mukomanashi yakazombopinda mumaoko emapurisa ikazobva muZimbabwe ichitiza. Handina kuzoda kuzodhila nen'anga zvekare. Ndingori munhu anotambudzika pari zvino zvindiri kurarama nechivhenda.
but zvinhu zvakatongooma. Apa mukadzi wangu anombopota achimuka, ndinomuona anenge aine zvaanenge achida kuti ndiite, kufamba mudzin'anga, asi zvinhu zvacho zvinodhura kuzviita because mweya wake iye ari kuti mweya wake hauna kuzorora. Ndiri kuda kureurura mukomanashi kuti zvinhu zvandakaita izvi zviri kundishayisa zororo. Ndibetserei mukoma, kana muine vanhu vamunoziva vanobatsirawo pachena, ndiende kwavari ndinodzoka netestimony. Kana kuine vanhu vanoziva, vanhu vanobatsira mahara, ndiudzei kana nzita kana kunzvimbo kwavanogara, ndibatsirikane. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vaishanda kufuneral parlor. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi munenge muchiti tiri kuviga hama yedu, but inenge isiri hama yenyu yamunenge muchiviga, munenge muchitoviga mutorwa. Apa hanzi zvine ngozi mukati kuita zvinhu zvakadaro. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu? Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, nyaya dzekuda zvinhu zvakachipa idzi. Saka it was last year ndakange ndichida kutsvakawo foni iyi ndainge ndichida kuitengera mwana wangu kuti ange achizoishandisa for zvidzidzo zvake because ari kuuniversity. Ndinomwe mukomana wandinoziva muHarare muCBD. Mukomana uyu ainge atova nemakore achinditengesera mafoni anodhura. Ainge ambori kuSouth Africa achita basa iroro rekugadzira nekutengesa mafoni kuSouth Africa. Saka kana ndiine foni yandinenge ndichida ndinowanzo kuenda nefoni ikoko. Saka ndainge ndiine iPhone yangu iyi ndiye ainge akanditengesera, asi yainge yava neproblem yekusachengeta moto. Waiti ukaichajisa about 1 hour or 2 hours inenge yava kutanga kupisa zvisingaiti, yobva yadzima, ende kuti inge ichizoita on hunge watomboisa pafloor kusvika yatonhora then ubva uchizoibatidza. Saka it was becoming an inconvenience kwandiri because kunyange isingashandi itori mupocket wainzwa yototanga kutopisa zvisingaiti. Ndakabva ndachizoenda kwaari mushure mekunge ndataura naye. Takabva tachizosangana mutown, tainge tawirirana kuti zvatainge tagara tichingoita nguva dzose. Ndaimupa imwe mari pamusoro toita swap and top. Ndokubva ndapiwa Samsung 23 Ultra yainge yakanaka chaizvo. Ndakabva ndatora foni, handina kumbofungidzira kuti foni iyi yainge iri foni yemunhu uyo akatopotsa apondwa kuSouth Africa. Yakatoita zvekutobvutirwa munhu nechisimba. Ndakatoenda kumba ndichiti foni yandatenga yakanaka iyi ndo yandichatopa mwana wangu. Apa ndainge ndatomupa order yekuti ndiri kuda imwe Samsung 23 Ultra ndinge ndichizoitora inini because ndinofarira kushuta mavideos, saka ine quality. Saka ndichisvika kumba ndakabva ndachizopa mudzimai akadana mwana, tikapa mwana akatotanga kutoshandisa foni. Saka ndakange ndisingazivi kuti foni iyoyo yainge iine ropa. Mwana wangu mukoma ainge aine 8 years. Mwana ainge ari very healthy, asina kana problem rainge rimbori paari. Mwana uyu one day akangobva kubhora achiti ainge akikwa neimwe friend yake, aichema achiti musoro wangu uri kurwara. Saka mwana pasina kana mazuva akabva atanga kuita chirwere chekudonha achita maseizures. Handina kana kumbobvira ndakazviona zvinhu zvakadaro mumhuri medu kuti mwana anotanga kurwara achita maseizures kuita pfari. Takabva tachizoenda naye kuchipatara. Ndingangoti takambeya muzvipatara zvose zvemuno muHarare. Kana vari vanachiremba ivo
vainge vachingoti kwatiri havana kana chirwere chavari kuona pamwana, ende vainge vachida kuti mwana uyu ange achizoitwa scan yebrain. Apa kudhura kwazvinoita, iniwo mari mukoma ndakabva ndaita dry zvekuti ndakange ndisingachakwanisi kubata kana mari. Apa ndinoraramawo nekungongwavha-ngwavha, but before this zvinhu zvangu zvainge zvakarongeka. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Taitorarama life yakanaka ende zvakangooma. Ipapo mwana paainge achirwara, mwana wangu akabva achizoshayika. Mwana uyu akafa 2 months ago, zvekuti ndichiri pakuchema. Kana ari semukadzi wangu ndiri kutadza kuziva kuti ndingamunyaradza sei mukadzi wangu, because mwana wedu uyu ndiye ega ainge ari mwana wedu mukomana. Apa iniwo ndainge ndakatoisa hope yangu yose paari ndichiti ndiye achazokudza dzinza rangu. Apa mwana ndakatofushira. Foni iyoyo yandakaita swap and top yakazongofa, yakangodzima screen. Mukomana iyeye nanhasi uno ndiri kumutsvaka, haachabatiki. Ndakanzwa zvichinzi akaenda kuBotswana. Ndakatomboenda panzvimbo paanoshandira zvikanzi mudhara munhu wamuri kuda akaenda kuBotswana, ndokusaka nhamba dzake dzemunomu dzava kusapinda. Ndikati vakomana ndipei mafoni numbers ake ekuBotswana. Ivo vari kuti haana kana munhu waakambopa mafoni numbers, because akabva muzemu achitotiza mukadzi ainge aine umwe mukadzi uyo waainge ainaye. Ndo nyaya iripo mukoma. Ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, because ndakazofamba ndikabva ndachizoenda kuno mumwe muprofita muno muHarare. Saka akati foni iyoyo ndiyo yakaurayisa mwana wako, nekuti yakabiwa hanzi kuSouth Africa kune imwe n'anga, but muSouth African n'anga yacho. Saka hanzi n'anga iyoyo yakabva yachizoita mhiko dzekuti munhu uyo achashandisa foni iyoyo asiri muridzi wayo anofanira kuti ange achizofirwa nemwana, ende mwana iyeye hanzi achazototorwa mweya wake oshandiswa sechikwambo kuSouth Africa. Ndakamboenda kune imwe n'anga iyi ndeye kwaMutare. Zvino iyo iri kuti inoda $9,000 kuti mweya nomwana wangu unge uchizova wakachengetedzwa asazoenda kunogadziriswa zvikwambo kuSouth Africa. Ndiri kurarama ndiri murima mukoma. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Kana mazoposta ndinokumbira link ndikwanise kuzivawo kuti vanhu vangandipa maadvices akaita sei, nekuti mudzimai handikwanise kuti ndinge ndichimuudza secret yakadai. Maybe marriage inokwanisa kuparara nekuda kwedepression iyo yaari kurarama ari mairi. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndiri kudawo advice kubva kunemi vedare. Ngatitaurei navo mucomment section. Strange things they do happen in this world. Hanzi n'anga yacho yakaita mhiko dzekuti uyo achashandisa foni iyoyo achafirwa nemwana, ende mweya wemwana ndoda kuzogadzirisa sechikwambo chichashanda mumatare angu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Please post my story. Makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoshanda muno muHarare. Ndatova ne3 years ndichishandira imwe mhuri. Apa vanhu vane mari, apa vanodonata mari dzakawanda sei kuchechi. Vanopinda imwe Pentecostal, ichechi yekuchema. Handingatauri zvangu nezita rayo. Saka chinondirwadza mukoma ndechekuti kana tiri kuchechi pakanzi pari kuitwa mapledgings, vanosimuka vakabata mic havabve pamic, navanenge vachingodhingura vamwe vanhu avo vanenge vachiuya kuzopledja, vachiramba vachingoisa mari on top sezvinoitwa kuma-auction. Saka inini ndinenge ndisina kana sent. Vanondibata rough mukoma. Vanonditi ndinofanira kuti ndinge ndichidya mugaiwa, uye zvekare kana huri hupfu vakatenga hupfu hwekuti inini ndinobikira imbwa musempoto, then ndopakurira nembwa. Kana iri senyama vanongotenga mabhonzo kune rimwe buchari muno muHarare. Saka mabhonzo awa anenge akabviswa steak yose, kungokwatisa, ndikangoti kungodya zvako nesupu nemadomasi. Kana ari semadomasi ndiwo avanogona kunditengera nemaonyeni.
mari yavanondipa haikwani mukoma zvekuti kana ari semapads ndinokwanisa kushaya mari yekutenga mapads. Ndinozototi zvimatishetswo muroom umo mandinogara muine dzimwe hembewo idzo dzinonzi dzakasiyiwa neumwe munhu ainge achimbovashandira, but munhu uyu atova nemore than 10 years asiya basa, saka ndinongotorawo matishets ake ndobva ndacheka matishets iwawo ndiwo andinoshandisa madhende semapads. Basa randinoita pamba apa pandinoshanda mukomana Shandina Zororo, handitozivi kuti ndinomuka nguvai, nekuti dzimwe nguva kana ndikamuka na5 ndinonzi wanonoka, ndikamuka after 5 zvekare vanonditi wanonoka, ndikamuka kuma4 vanoti kwandiri uri kunyanyisa kukasika kumuka kasi uri muroi apa unenge uchitiitira noise. Ndikasamuka na4 vanondituka, ndinogara ndiine confusion ende ndinoshanda ndichigarapo, ndinongodzokera kumusha only once a month. Saka vanhu ava vane hutsinye mukoma. Amai vacho kana ukavaona vachipopota haungamboti ndi elder vekuchurch, saka ndinongoboyekana navo nekuda kwezvavanondiita. Ini chandiunza pano mukomana ndechekuti ndinopota ndichiveura vhudzi rangu rekuzasi, pubic hair, then ndinobva ndachizoricheka zvakanaka kuita tumapiece tudiki kuita rekukuya nematombo kuitira kuti risazokachidza munhu nekuonekwa. Pandinenge ndichiblenda ndinokwanisa kutongoblenda even muchikafu chavanenge vachifanira kuti vange vachizodya kana kunwa, kana kuri kunzi ndinenge ndichifanira kuvablendera apple kuti vange vachizonwa riri apple juice. Izvi ndo zvandinoita pakubika paya. Ndinonyatsokurimixa nemaherbs kuriisa musupu kana musadza. Ndinozviita izvi kana kuri kunzi panenge pasina vaenzi, asi kana paine vaenzi handizviiti. Vamwe muchati uri kudyisa vanhu vaunoshandira tsvina, but munhu kana asingakubhadhari anofanira kuti ange achidyiswa tsvina. Handisi kuzodzokera kumashure, ndicharamba ndichingozviita zvinhu izvi ende kusvika vachizondipa mari yakawanda vachange vachizongodya vhudzi rekuzasi kwangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu wei, ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvamuri kuita zvakaipa, ko kana mukazobatwa one day muchiita zvinhu zvakadaro zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana makadii zvenyu, inini ndauya kuzoreurura pano nekuti ndiri kuona rima kumberi kwangu, but dzimwe nguva ndiri kuti rima iri kuseri kwaro kune chiedza. Saka ndiri kugara kunoku kuUK, ndakashingirira ndainge ndimbori kuSouth Africa ndikauya kunoku kuUK. Ndatova ne1 year ndiri muUK. Ndiri mukadzi, ndine mwana umwe chete ari kumusha, ndine makore 23 years ekuberekwa. Ndinoshanda as a caregiver, but ndava kushanda nemunhu mumwe chete, personal care aid. Ndine murwere wandiri kuchengeta, ane makore 46 years ekuberekwa. Murume uyu ari kurwara zvisingaiti, zvekuti vana chiremba vakatongomuti gore rinori kana kuti next year muna 2027 anokwanisa kufa. Mazuva ake ekurarama panyika ava mashoma, near death. Dambudziko ravapo nderekuti ndakatanga kudanana nemurume uyu, it was just casual dating. Mushure mekuti andiudza kuti haana kumbogara aka-experience chinonzi true love muupenyu hwake. Ainge aine mari and after the divorce akazosara aine upfumi hushoma. Achitoti unozviziva here kuti isusu paculture yedu tinoto respecta divorce more than vanhu vanogara vose, ndo culture yavo sevarungu. Saka anoti kubva zvaakarambwa nemudzimai wake, he never experienced true love from anyone. Saka ndinozviziva kuti imhosva huru muno muUK kuti unge uchidanana nemunhu ari kurwara uyo waunenge uchichengeta. Asi murume uyu mukoma ari kuti anoda kundiroora zvitori pamutemo kuti ndinge ndichizova mugari wemunomu, ndinge ndichikwanisa kuzowanawo mapepa
even though ndine visa randinaro. Saka ari kundiudza kuti iye anoda kuti ndinge ndichizova nemwana wake. Ndakamubvunza kuti how so, because mukudanana kwedu mukoma kana tichiita bonde anenge achirwadziwa. Saka bonde ratinotoita ndini ndinenge ndiri pamusoro, but I make sure kuti ndiri pamusoro kudaro handifanire kutoti ndinge ndichinyanya kumutsimbirira because anenge achinzwa pain. Saka akati kwandiri sezvo achitambudzika nengo yake iyo haichina simba, kungotiwo semunhurume pane paanozowanawo mafeelings. Saka iye pachezvake muviri wake hauchakwanisi, akati kuburikidza neIVF tinoenda kuzvipatara zviya kana kuri kunzi unenge uchida kuti unge uchiita mwana, votora urume hwake vobva vachizouyisa muchibereko mangu nekuti mari anayo. Ndiri kutya zvisingatauriki mukomanashi. Hana yangu inogara ichingorova, dzimwe nguva ndinoona kumberi uko ndava mupfumi, uye dzimwe nguva ndinoona ndichiburitswa muno mu-UK 3 deportation. Ko mitemo yenyika mukomanashi kuno ku UK kune mitemo yakaomarara. Zvikazivikanwa kuti ndakaita mwana nemurwere ende takatoroorana, handizosungwe here? Please ndibatsirei, ndichange ndiri mu-comment section kana variko vamwe vanhu vakazviita vakatokwanisa kuzotova vagari vemunomu kuburikidza nevana vavanenge vakaita nemacitizen emuno. Please tauraiwo mu-comment section mundipewo ma-advices nekundikurudzira. Vanotuka tukai zvenyu zvinowanikwa mukurarama. Ingawani Jesu akarovererwa pamuchinjikwa, iye ainge asina mhosva. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kana Jesu akarovererwa asina mhosva wani, vari kuda help, ngatitaurei navo mu-comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Izvi ndakazvitsvakira. Iniwo ndakange ndichida mari muno muJoburg, saka ndiri kutambudzwa mukoma nekuda kwepfuma iyo yandakaenda ndikanotora. Kuromba hakuna zororo. Mainge muri mugore ra2009 ndo pandakatangawo kufara muupenyu hwangu. Ndakaenda kuDurban ndichida kunotsvaka mishonga yekuti ndiwane basa kuitira kuti business rangu randainge ndichiita regardening services ringe richizova nemaclients akawanda. Patori neimwe stadium muno muJoburg pandakatowana contract apo pandaitoita magarden services, ndakaita mari yakawandisa muSouth. Saka ndichibva kuDurban ndainge ndatenga chitokoloshi sezvandainge ndakaudzwawo neumwe murume ainge achitawo zvegarden services ari wekuMozambique, ndiye akandipa mafone numbers. Saka business rangu rakatanga kufamba. Ndakawana macontracts muma estates kunana Centron, kunana Randburg, uye ndaiwana macontracts even muvarungu. Ndakaita mari yandainge ndisati ndakamboita muupenyu hwangu hwose. Nemudzimai ndaiti kana ndaenda kunokolekta mari zviya nekuti ndaipiwa cash, taita kuwaridza mari pambedha. Mukomanashi ndakakwanisa kutenga motikari yainge ichiri nyowani, yainge iri Nissan Navara muna 2009 brand new, ende ndainge ndava kutozviona semupfumi. Nemudzimai tainge tava kugara kumaSuburb. Upenyu hwainge hwakanaka, asi pfuma iyi yakazoshanduka. Chikwambo changu chakabva chachizondipandukira chikarova mudzimai wangu akaita stroke akafa. Vana vangu vainge vari kumaboarding school kuBulawayo vose vakapera kufa. Kubva ipapo chikwambo ichi chakatondiremadza, ndinofamba ndichikamina. Ndakaluza macontract ose ndikabva ndachizosara ndisisina kana chinhu. Imba yatainge takambotenga muno muJoni, permit yandainge ndiinayo ndainge ndakaita zvekubhadhara kuHome Affairs. Permit iyi vakazoita verification, permit ndokubva yachizobviswa musystem, ndikasara ndisisina kana chinhu. Ndibetsereiwo mukomanashi kana muine munhu wamunoziva anenge achida kutanga company yegarden services, nekuti ndiro basa randinonyanya kuziva iroro, ndo basa randainge ndichiita. Kunyange achida kutanga company iyi munomu kana kuti kumusha, I am willing to relocate kudzokera kumba, because kubva zvandakauya kunoku
ndakangodzokerawo kumusha about 2 times even though ndainge ndichibata mari yakawanda kudaro. Ndibetsereiwo hama dzangu uye zvekare yambiro yangu kune vamwe vanhu kunzo uko, musabata mishonga, musatenga zvitokoloshi zvemuno muSouth Africa nekuti kana mukadaro munofa muchitambudzika. Ndakauraya vana, mukadzi wangu akafa, ende ndangosara ndiri rombe. Kana mukasangana neni ndikakuudzai kuti ndini ane confession yamakamboverenga, munokwanisa kuramba nekuda kwezvandava kuti munhu uyu ndiye aimbofamba nenavhara. Makore acho iwawo Nissan Navara dzaiva motikari dzaifamba nembinga, kune imwe Navara yekudhara iya. Saka ndainge ndine yangu yainge iri yeblack. Mukoma ndaizvitutumadza ndichizvinzwa kuti ndini ende ndaiva nemari. Ndaishandisa maZimbabweni mukoma avo vanenge vasina mapepa. Ndaikwanisa kuitira munhu utsinye wekuti ashanda zviya ndobva ndafonera mapurisa kana kungoenda naye police station ndichiti pane zvandiri kuda ikoko, munhu otobvunzwa passport otobatwa. Ndaitozivikanwa nemaZimbabwe, ndaishandisa nemamozambikeni mamwe andaisangana nawo vanhu vanenge vachitambudzika. Iko zvinozve ndini ndava kutambura. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo basa, ndinogona zve landscaping, hanzi ndo basa randaiita, ndaitova nemabusinesses. Let us try to assist him mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.